MUTASA. This is the only one. The other is the one. We have a chat on the moon. We have a chat on the moon. Whatever that's wrong. Man, that's it. It's man face. Also, Ray Changami. The no issue. I didn't know the Dennis man face. That's Dennis man face. Dennis man face. Ndakashayikirwa nemudzimai saka pane nhau yekusakwera kwendombi dzemufi ndiyo nhau yandinayo. Zvakanaka zvinoti ndakashayikirwa nemudzimai rerakati uona details tautaisa time frame tautaisa zvakati a report has to be detailed and zvinobatsira dai so reichangamiri. Ndakashayikirwa nemudzimai musi wa 23 June 2006. The last 2 months. Yeah. Achibva azovigwa musi wa 28 June 2026. Kijanetsa Madambudziko anga aripo pakati apa ndeyekudai. Pakaita kusawirirana navanasekuru vachiti kuti titore mwana wedu mumochari pane zvada kutitaura kuti mutiripe. Vakataura tikawaripa wakati takawaripa mari inosvika 1000. Yes. Vakazoenda kutora mudzimai wangu ndofunga anga wane 5 days ari mochari. Vatora mudzimai vakauya naye kumba kwangu ini kumba kwangu nemudzimai mudzimai akawata kumba makuseni wacho zvikanzi tava kutora mwana wedu teiti kutyera tega kumusha kwedu. Vachibva vangotora mwana wavo vachibva vangoenda kungochengeta kumba kwavo. Reason yekuti vaende kuchinda kumba waende ini reason achaizivo pareason ipapo. unobvunza handina kuzobvunza hangu reason kuti muripo wanga wataura tataripo kuti tatawa pamwe chete wauzongoti taura kuenda kuchengeta mwana edu kumba kwedu. Saka reason yaaichazivi iwe taura chokwadi chikonzero aichazivi chikonzero ndakaroora ndapakasara pfuma. iwewe wakaenda ndokuitwa muiga mukadzi inini ndachitorwara ndiri pamba handina kukwanisa kuenda kuzotera kwakaenda kwaibva mudzimai neishu yekuti masoko anga achibuda ipapo anga akati wandiwa makwanisa nzida kuti mufemesi akurowa saka ndangoremerwawo ngati ndikaenda ndichinzwa mushe. pane chinhu chausiri kutaura chakati wanaTEZVARA wati takutora mwana wedu anowigwe kumba kwedu chii hachisi kubuda. Chawaiti wana kupondera chii hachisi kubuda. Chakati kana watora vana vavo waenda kunowiga mwana wavo kumba kwavo asi woshiti kuti iwewe hembe sara nadzo chii because pakaenda mwana wavo kunowiga kumba kwakafanira kwakaenda hembe dzake. Saka hembe dzakasara sei pamusoro imamo pachokwadi pareason chaiyo chaiyo ina handichazivi nekuti matare aya tiri pafamily navanasekuru akaita ndofunga dzinoita 3 days tichikakawadzana kusvika tazobvumirana sorry henyu wana mavo. It's okay. Alright, you got us. Right. One moment on that end, one. Huh? Yeah. You want to say it? Mamma here is that. Mamma. Move right one. Baba. Uyanga aripo
Ndoti nyaya dzese dzatiri kuita wemamusina saka hana chakuzenodera ndosamukamudzadza ipeyo rakadzadza aisuti kuti ichini mwana tezvara tezvaro sisikaitezvaro tezvaro vatungai tezvaro wai makanowiga mukadzi akarohwa asingawigi wakawiga paina kusawirira pakati pedu nemukwasha manga musipira muchii rai ndozvandoda kutsanangura ndozvanda kutotanga mukwasha wedu haana kutizivisa kuti mwana ari kurwara. Mwana akaenda kuchipatara uri musi weSaturday, musi weMonday, musi weMonday kobva ashaika. Mukwasha ndakasangana naye musi wechitatu aine mombe, haana kundiudza kuti mukwasha yanzvadzi yangu iri kurwara. Tikatochikamidzana tikamushike zvakanaka-naka, sekuri muri sei, mukwasha muri sei, zvakanaka-naka. Chakanga chiri chitatu aine mombe, ada kuenda kudhibhi musi wechitatu. Ada kuenda kudhibhi musi wechitatu. Right. Asi haana kundiudza kuti hanzvadzi yangu iri kurwara. Right. Chitatu patakaparadzana. Saturday hanzvadzi yangu yaenda kuchipatara. Monday yobva yashaika. Ndipo patakazoti takamubvunza mani kuti ai ngatimbobvunzane kuti chii chakaitika. Hamuna kutiudza urwere, hamuna kutiudza mamiriro azvakaita. Munozokutiudza kuti mwako waduza. Right. Mukutaurirana ikoko wakazotiudza kuti hanzvadzi yangu yakakwidzwa paMUDhudhudhu. Wakafonera munhu ane MUDhudhudhu kuti auye atore hanzvadzi yangu iri kuchipatara. Asi satogonere kutobatira MUDhudhudhu wacho. Akasungirirwa Zambia kwokusungirira dhiraivha weMUDhudhudhu kuti aende naye kuchipatara. Muridzi weMUDhudhudhu ndiye akazoti munhu haachaiti kuti aende kuchipatara uyu. Mira nditsvage mota. Munhu weMUDhudhudhu kwakutsvaga mota yekuenda naye kuchipatara. Ndipo takatongonetsana ipapo. Kwakuenda kutsvaga mota yekuenda naye kuchipatara. Inini hanzvadzi yacho mota ndinayo. Tinogara muarea imwe chete. Mota ndinayo. Asi haana kwanisa kundifonera kuti uye tezvara wemutorechi mwana timhaise kuchipatara. Pane zvirwaniso zvakadai zvakadai. Kwakufona munhu akafonera tinotogara futi musame village. Asi haana kwanisa kundiudza. Ndo imwe yemubvunzo yakatadza kupindura iyo. Ndo imwe yemubvunzo yakatadza kupindura. Ndo patakasvika pakuzoti imini kusvika munhu azosvika pekuti akutadza kubatira MUDhudhudhu anga atofa. Atadze kubatira MUDhudhudhu hamuna kutaura. Sei musina kutiudza. Mboma maenda kuchipatara, pawaienda kuchipatara. Dzimba dzacho panapa rodi iri panapa pagedhi apo pane dzimba dzacho zvavo. Wakadarika ukaenda naye. Wachidzika munyanga mutaundi mune mashopu akanyorwa kuti Mapani Brothers Mapani chichi. Hawana kupinda pakaunda kunoti tine mwana wenyu asungudzwa zvakanaka. Wakaita wega. Nyaya idzi wakaita wega nyaya idzi. Wakazotidaidza kuti maoko aduza. Takazotofonerwa nana sisi wemufi wari kuHarare. Kuti muri kugara henyu kumba uku. Muruziva here kuti Mainyasha ari muchipatara. Takazosara kuda kuenda the following day. Takasvika atofa. Ina hanamusvikira pai. Takasvika atofa. Saka ndipo pakatangira nyaya yekuti hamusi kugona kuti wakatadza kunyatsa kutipindura zvakanaka ipapo. Ndipo wakatadza kutipindura zvakanaka ipapo. saka kuti mbatya dzigoyiwe murude. Panyaya dzekugoyiwa kwenhumbi totoshayiwa kuti iri kutaura kuno kusei. Iwo wasina kuuya kunzira kuti nyaya yekuti nhumbi inoda kuti dzigoyiwe. Totoshayiwa kuti nyaya iri kuuya kutaurwa kuno kusei iri kukumba kwachikuri. To drive from all the way kubva kunyanga kuye kunotaura nyaya dzekugowa nhumbi kuno. Wande mari yavo. Baba, mimi ndimo mvunguzi funga iwe nyazo. I'm sorry, indeed for brain mandate. Aisi limbo ya kakawaza kama tsauta wifo tigadzise zvodoga dzotinambira makasuma ere unatibva menya kuro kwenu
hatina kusuma semusinaso hatina kusuma nekuti pakaitika matare atakaita takaona kuti tikaramba tiri kuingejana tega tega pange pasina kupindirana kwakanaka. Sekutsanangura kwaitwa naTEZVARA ndokutsanangura kwawaita zveshuwa vakataura kuti havana kutisuma kuti mwana afa. Tikagamuchira zveshuwa kuti tatisina kusuma nekuti kurwara kwakaitawo mainini kwakatongoshokawo vanhu vazhinji. Tikati hatina kunge tasuma zveshuwa po takangofunga kuti mafuva kubata vanhu vazhinji chaita sezvinodai obva kuti tichitibhadharai kuti nyaya yedu tiendere mberi. Pakazouya vamwe vanhu bhozi mainini vakashayika chudzi vari kumanda wakashayika chudzi kunze kwoedza kusvika musi weFriday tatungori matare efemili yatichitaura pasina zvinobuda muchizobudisa makunongedzerana vanhu tichida kuzamboengejawo matraditional leaders angwire kwedu vanga vachitadza kuzvisa ndo zvakonzeresa kuti titadze kuenda zvekuti tinoengejana tega tega kuti neishu yedu bhozi zviri kuitika ndizvo patiri kugara tega matare edu haasi kupera ari kutaurwa vanhu zvakanaka. Patakanzi bhadharai takanzi bhadharai uripai kuti tibva tati panouya tisaite mamwe matare tikabhadhara zveshuwa mutombo yekubvanzi tibhadhara yanga yakakurisa vanhu vakashingirira kusvika vabhadhare mari idzodzo dzakanzi bhadharai wapedza kubhadhara tawabhadhara racho tafunga kuti tapafaina wadare futi pakatanga futi makakawo pakatanga futi kunongedzerwa kwavanu saka takafunga kuti tikangopedza zvakakonzeresa kuti zveshuwa wemhuri yekwedu nevamwe mavillagers ekusaidi kwedu havana kugona kutera unoita kuenda kuberial zvobva zvatiratidza kuti takatokonza kutovawo mawandu nematraditional leaders amangari kuti nei nyaya tiite sei ndopakanzi chiigejaiwo someone kuti murege uchiramba muri kutaura mega bhozi vanhu vanga vaonawo way yaikondakitwa naye dare racho kuti inogona kuzogumisira futi yaone criminal record yekuti vanhu vazogumisira varovana vadidi ndopakazi chiigejaiwo mawandu vanokusovherai nyaya iyi nyaya yataurira haisi yekuti kuda kutsvaga pomwe munhu mhosva vanzvengawo kuti vazongoti chakakonzeresa kuti nhumbi dzisagoye kuti vavana vasuma vakanongedzera zviri pachena kuti imimi ndimi makauraya kusvika nini ndakanongedzerwa ndiri mudare kuti wakauraya hanzvadzi yedu ndobva ndachiita vana sekuru ina handisi kuramba kuuraya kunorizovhwa nekufamba ngatifambei vakatorana ana sekuru tikumbai kwakabuda kunze vakadzoka vati yekufamba haina basa wapedza vati yekufamba haina basa takafunga kuti pamwe nyaya ipo kutaura pakutsamwa pakurwadziwa vanhu vanotaura zvakawanda vadzoka futi mangwani tiva mune rimwe dare bhozi iri dare rani number 2 number 3 dare number 3 wakatanga futi kudzoka futi nyaya yekuti makauraya yatange tambotaura nezuro kuti ngatifambei tinzwe kuti zvakafamba sei hatisi kuramba kuti takauraya ngatifambei vakati zvekufamba hazvina basa imi chitibhadharai tiri kudzoka ndo yaingoramba iri kutsimbidzwa zvekuti vangozongonongedzera kuti takatadza kupinda nekuti hatina kudzwa but chokwadi chepanana sekuru ndechekuti vari kuti takauraya ndo chokwadi chiripo. Saka ini nyaya yanasekurirwa masekuru aiwa nyaya yekumbaa tikadai mauya kumba taingejana tisiguma tisiri kudare bhozi rini ndandofunga kuti maybe pamwe makatoenda zvikaramba saka isu tinoda kuti tibatsire kuti chii mashadzikuru but kana musati mamboendawo ikoko muna kutaura nenyaya tangira kunokundizvo chati titangire imwe pamusoro chakati ndicho ndambotsanangura kuti wei yatangitawo kukondakta nyaya yacho 4 days dzatakaita tichikondakta nyaya yacho dzakati tisvike izwai zvamunoita kana nyaya yakanetsa kudaro haiite report issue mudai makataura kuti plate nyaya yedu haisi kupinda chii asi tiedzaniswe semhuri makatoimba nokuti pakatipeso kuyamswe wenezemhuri dzese potomotaura nakokurotoita zvotopera noti kuti iite chii vanga kusunziva changamire kuti ndaigona kutoita kuti next time ndo zvazvinoita kuti kana paine maissues you come very seriously senga ifemili the family thing should not get outside court. It's not a court issue. Yes, ma'am. Yakuti ndiwabatsira kuti ndikoma ndini simba mapani ndakamirira muri kwamapani kwacha wangu apo toshamisika kuti vatunza pano nyewo kwakwe asi isusu patatinga tapamba pawo takatakura mutumbi kana nawo pako tasvika pamba kune zvinhu zvinoteerwa zvechivanhu zvemumusha takataurira nawo zvakanaka tikati isusu tauya pana paisusu tiri kuona choto chemunhu akafa chabatidzwa moto tiri kunzwa kuti hembe dzanga dzichipfekwa ngatichitaurirana varume ava
tinakuona kubura kwapachena twatoti kuti chikonzo chaishe kuti munhu ari mumochani iwo anobatidza choto. Kune zvimwe zvinhu zvatatoda kuti tiwirirane nawo patakaona kuti vazopedzera kuti haimimi chitiudzai kuti tinodii asi tuchamusika nhasi apa wauya kwakuti hamuna kugwa hembe takaramba kuti titoshamisika chinhu ichocho. Saka isusu tiri kuona kuti kwakwacha wedu avo kusaziva nyaya here havaendo here kumbokoamo takwabvunza vari kumbe mumpanhamwe ipapo ndikati hamuna here wabanzi vanokubatsirai kuti wateerewo mutemo wechivanhu kuti tiumbike tiri pamwe chete. Handaumboona kana pane wani. Saka inini chinotinetsa ndechekuti hatichazonzwisisa manje kuti hembe dzawamhanyira kuti dzigoyiwo kuno kwidzi nezvese zvava kutaura izvi kwawamhanyire kukusei wadi kupfuura pamba peuyu wadi kupfuura wachitaura kuti noti takatowanda watedza kuwirirana nesu. Asi kune vamwe wanoona kuti avasekuru avo tinotaurana navo. Tatenda Unoona kuti munetedzera makatorera hama yenyu kuenda nayo kumba kwenyu. ichokwadi nekuti tichida kuti tironge bheriya vanini vangu havakadzingwa nyanzvo dzangu kuti endai ibvai pano isiti kuti tichitakura mutumbi tiende nawo kumba. Saka tikabvunzwa zvakare kuti ko paakamboenda akawirirei pano. Saka ndo chinhu chatakaona ndowaitotaura kwacho kuti akawiringei pano. Saka takaona kuti iwo havasi kumuda papi pamba pavo. Saka takatakura mwana wedu. Ini ndine baba mukomana mumatipedza wacho. Nyaya iri apo vari kusera wasibuda pachena. Nyaya yakatisvitsa kunoku isusu inyaya yekuti tione wangotitarisira kuti ndisaka here mwana wavo kana kuti ngezvekupi. Iye ari kutaura kuti akangoenda idzoka uyu ndiye akauya itora hanzadzi yako waenda wati pamba pamwinini pane zvidhoma. Saka kana waripo iwo wakati zvidhoma ndizvo zvai wana wako. Saka makazoona isusu tiri kuuya kunoku kuda kuti tibatsirwe kuda kucheneswa. Endi mafaindi acho angautaura takanzi ng'ombe 8 tikazopopera tizonzi ng'ombe 4 ichi ng'ombe 500 250 1000 iyo takabhadhariswa. Inini wauya kumba kwangu nyanga uko ndinogara inini handigari kumba bedu. Munhu weshuga anombonzi kwanzi anosumwa unongoziva here kuti shuga yacho iri papi. Iye munhu atamwa neshuga. Ndo patakati tuye kuno kwakanzi zvidhoma zvako ndio zvayamwana mukunda wedu ndizvo wakataura. Saka wari kunzvenga uda kunzvengeredza uda kuvhara. Saka muda kuti mambo akubatsirei kuenda kumubatsira. Ndizvo tiri kuda izvozvo. Ndizvo zvipachena chaizvo zvinototi zvipei. Kuna zvotsikerowo. Notwa Comrade Judith Mapani. Akashaya munin'ino wangu ndio last born mumba medu. Munin'ino wangu aitaura magariro aita. Munin'ino wangu akachiti mwana mudiki kwazvo. Magariro aita kusvika paakazotombotiza, akatiza ega mwana akaita gore ari kumba. Mwana aiti ndakazi naTEZVARA ndinofana kubika 4 garoni yebhodha resadza. Wabika 4 garoni yebhodha resadza nemaveji mpoto. Mangwana ndikamuka kubhodha rinenge risina sadza. Rinenge rapera sadza. Hanzi wochibvunza murume kuti ngei sadza riri mungamusina munondibika sadza 4 garoni tichigara tiri 2 wana uri chikoro. Ofuma bhodha riya risina sadza. Kusvikira mwana akuona zvidhoma zviri zvaaisangana nazvo. Zvazvakumuyamwa. Zvazvakurara naye. Zvokuti akabva nhumbu 7 miscarriage. 7 miscarriage. Awana kuya kutizivisa kwamapani kuti mwana wenyu ari kubva pamwiri. Nhumbu dziri kubva nei? Yanga yanhauye kuti zvidhoma zvaakurara nazvo izvi ndizvo zvakuita kuti mwana tachabate pamwiri apachadini apachashandi. Zvadaro ndobva wakazoti mwana auya kumba kwedu wakazotora hanzodzi yangu ikapa kuti shuya tibvise zvinhu zviya. Hanzodzi yangu yakaenda yakaona mashura yakaona zvakataurwa zvese muswedari akaenda kusiyamba tabvisa zvinhu hameno zvawakaita ndomunga uchasanangura huku zvawakasungirira maprofita akauya wakatasungirira takaorasirira zvidhoma
huku mbiri asi ziri dzakazodzoka futi nomwe muroora dzakateera muroora dzikadzoka pamba akasvika dzakutotwa kutodambura futi mabamba puti mazepe awana chikoro mwana akazi iwewe ndiwe rasibhoni mwana wawo mwana wedu rasibhoni haubudi mumba medu mukicheni iwo baba namai hawachagari kudazi kumba kumusha wakugara munyanga wakatiza kunyanga kumusha iwo haufaniri kubuda muno mumba ende wana wakaramba uri mumba kusvika mukadzi akuti saka ndakugara mumba kwedu kana tisikagoni kubuda mukicheni yamai wakazi ndichakupawo ndichakuisira hoko ugare panduda ubudi mukati meyadhi muno kusvikira wapiwa hoko yawakapiwa muyadhi imomo mwana achindosangana nematambudziko mwana aenda kumachechi emaprofiti ukazi pano hatidi kuda kufumura musha mwana akasina kugara zvakanaka saka ndizo nyaya hombe dzakaita kuti tiregere kuwirirana kusvika pari nhasi ndotenda changamiro zvaitsatsana mbara pekutanga pataura nababa samandipedza kuti takaoa kuti ndiwane tisi takataura kuti wane zvindoma zvakadya mwana wedu ipapo kwete tichitanga dare rekuti hanzvadzi yangu ichiri mocha tichitanga kusvika 10 minutes dzekutanga vachititsanangurira kuti zvakafamba sei kuti ubva pakurwara kusvika pakufa ini ndakabva ndabvunza kuti flu here nematanzers ndizvo zvega here akatonongedza kuti kudai pachena kuti mudataura ndindaurara musada kunyepa kuti kwanzi flu chete muda kutotaura ndine ndaurara ndizvo muradza kutsanangura flu chete kuita sei hechi kuti aiwa toda kunyesa kunzwisisa kuti chii chakaitika pamwana wedu kuti asvike pakufa nekuti mwana akauya kuchipatara musi weSaturday chipiri makuseni anga atoshayika ndokutoyasinyasa kunzwisisa ipapa zvikanzi saka muri kuti ndindakaura ndobva tabva ipapa zvikanzi ibvai pana tatiri munyanga mutauni zvikanzi ibvai pana makicheni yake iriko kumushaku ende muite nyaya dzenyu kukicheni kati amaita basa shuwa taita mistake tinofanira kutora nyaya dzedu idzi dziri mukicheni memwana wedu hataita mistake mazvitaurira imuhasha asi mataura point chaiyo chaiyo tobva tangorongedza tobva tangoparadza tikana ngatisangane kupi iko mutumbi ngatisiyi totanga tapedzerana kana 3 months tinosvitsa kusvika totozowiga mwana wedu taisa kunzwisisa kuti tasvitsana pasi ndo zvaita kuti tisvike kuno kunasi tobva taenda kumba ndobva tasvika kunesana pakuzochajana mombe 4 dzirikubudisa dzakazobudisa 1000 ndo zvakazotisa zvese izvi right tapedza manheru acho takawirirana kuti right matare ese tapedza asi isusu zvabuda mudare kubva musi watatanga kusvika musi watati tiri kuiga mwana mangwana tikunotora mutumbi mangwana zvatipa anza yekuti mwana wedu tonowigira kumba kwedu ndo zvatipa anza isusu wana TEZVARA toda kutora mwana wedu tichaita zvinhu zvese panapa totora mutumbi wedu makuseni tapedza mabody view chichi zvese izvi zvehembe tatopedza zvese tobva tatora chii bhoti tobva taenda kumba tichaperekedza magamba nemotikari kumba kunogadzira rini isi tosara tichiita chii zvinodiwa kumakuseni tapedza totakura bhoti toenda naye kumba tapedza zvese zvehembe makuseni over the night amene zvakarara vachitaurira nemanext door nevanhu vavo amene zvinhu zvabva zvafuma kuchinja wakuramba nemutumbi uya saka zvakaita kuti nyaya yembe itadze kuzofamba zvakanaka inyaya yekuti mutumbi takazototora tikati isusu zvatakawirana manheru ndizvo zvatakuti mwana wedu haasi kusara kuno tikutotora mwana wedu makonyepera kutange muruda mwana makatadza kurakidza kuda munhu ari mupenyu makurakidza kuda mutumbi kuda kuikira kumba kwedu get away mwana wedu tikutotora ndo zvatakawirana asi isu kuwiga mwana wedu kuno toda kuita mwana wedu kumba kwedu kuti makarakidza kuti hamudi mwana wangu ndomva saka takazotora mwana tisina kuita zvehe murume wacho haana kuteera uyu arapa haana kuteera pakaigwa mukadzi ake haasi pazivapo right now asi atanga kuuya kuno kuti hembe dzinogoya sei usiziva pakaigwa mukadzi wako wakadii kuteera ende mukufamba kwedare zviri kurakidza kuti baba nemwana hawawirirani pakatiza mwana wedu kuti ari kutiza haasi kugara zvakanaka baba TEZVARA wehanzvadzi yangu akanga ataurira mukuroro wake kuti usateere mukadzi
asi uyo akatera nenhekuda mukadzi wake. Tikamubvunza akasvika kuti hama dzangu dziri kusatera. Tikati mukwasha zvemurimi muri kutera. Right. Munonosvika kugara asina ese. Nhata dziri kutora kuti ndiri kuona tu. Zvakamira so. Tiri kundiita murume, tiri kundiita mukadzi, tiri kundiyamwa. Saka tikakupai kuti dzokai naye. Munonogara naye sei? Anongotanga futi ichi zvaita. Ende hama dzenyu muri kuti akauya ari one. Kwanza anotishaona kuti ndinotora sei nechi nehama dzangu. Paakazodzoka akabva ita zvokubiridzira chinyi hatadzi yangu vatiza naye vadzokera. Vatizana tikati zvewairi hazvipindiri. Hamene kuwirana kwawaita, asi kuwirana kwanga wakaita wanga wakati isusu tichabuda muyati kutiza tunhu kuti tichabuda muyati towakapedu tete. Asi for the moment ndiri kukurojera kunyanga mutanga. Ndakumurojera munyanga mutanga. Patiri kugadzira ground pekuvakira musiri muyati mababa. But wakazotorana isusu anata zvatisiri kuziva. Uyu akazoyazotora mukadzi wake. Isona hatina kuita hand over and take over. Apa watora tisiri kuziva. Right. Obva zvikobva ngogara muyati imomo. Chawakaita kubuda mudzimba dzanatezvara. Obva dzika pazasi pacho bva waka. Kusvika mwana abva angoti mutondo. Zvamubvarana zvakadaro. Asi nhasi wakutanga uyo mudari kuno. Kuti kwazive tinojembe dzigoi. Okay, all right. Mbuya. Atina kuramba apa. Ndini mai wani. Ndini mai waDennis. Ndini mai waDennis. Hungu isusu ndiko muroora wangu akafa. Wakauya sematsananguri aita kiti kudzokerera nyaya. Takati isusu manje vakati mwana wedu haabudi pamochari. Musina kuti bhadhara mangoti makadini makauraya mwana wedu. Isu takabvuma. Kumvumenyi mhosva isu takauraya zvinei. Achibva wangoti zvavana mutende zvekuripisana kuti hamazotusuma hamazotidini. Mari dzacho ziripo dzakabvera kubhadhara. Sure. Mari dzakanobhadhara mutete wakati bhadhara. Hamuna kutusuma hamuna kuita akabhadhara. Kuti tibudise mwana wasi mochari kuti auye pano. Kuti achengetwe. Wanga wangoti ng'ombe 8 ndizo wanga wachanja. Tichibata zochema. Kuti ng'ombe 8 dzacho hatinaba. Ataramba kuti ndisu takauraya zvimbowanikwa. Ndisu takautema mwana wangu. Ng'ombe 8 hatinaba. Ng'ombe dzacho machaja. Vaibvazodzika pakuenda pang'ombe 4. Vakwa iri mari ng'ombe imwe 2500. Ndataura ndati nditsinire ngekuti nemhai vacho ndibva tabhadhara shuwa mari dzekuripisana isu. Mutumbi bva wadini wauya, takabhadhara mutumbi usati wadini wauya. Vatabhadhara kuti mutumbi wedu wemuroora wangu uye mumba. Mutumbi bva anda kotorwa bheri yake ndoenda kotorwa iri muzita repi rekwaMatipesa remurume uyu. Bva wauya vaibva vati munhu akatora mutumbi yebheri akati iwe kavenga. Akatora ndikavenga kavenga dzikange kumba kwawo kandikavenga inini handidziva. Inini ndatuma ngavanhu vekwaMatipesa kuti enda unditorere mutumbi uye pano. Izvi muti ati kai mutumbi ngaudzike kwamu ngeapa. Handiti ndikatotanga ndasvitseti mutumbi kukumba uku kwaMatipesa. Iwe uzotora mutumbi wenyu wozopedzerana. Mutumbi shuwa wasvika shuwa wauya mutumbi. Ndotambira muroora wangu apinda mamape. Iwe tatambira muroora. Wati uda kutanga futi. Tida kuti chakauraya mwana futi. Tiri mumba macho. Tida kuti tizive kuti chakauraya mwana chii. All right, I think in years data say tadziswa ichitigara ipasi tadziswa. Right, chada kuita ka drop say mhuri. Ngatite chiwana. Kana tafunga kuti chiwana. Ngasichaite mashortcuts. Ngatisamikise kuti tiite zvatikuda isusu zvatisunga ngatisaita. Inini ndiri panapa. Handingatangi kogohwa hembe dzemukadzi wangu ndisikazoti mukadzi wacho akamboikwa pano. Pachiwangu chaipo nyange uri hani hazvimake sense. Ishortcut isingaiti haitauri chinhu. One, hauna kuvatenda rufu rwemukadzi. Two, hautozivi kuti akaurwa kwemukadzi. Kana kusadombo rekuti mukadzi wako wazivi mukadzi izvi pawakafanira kuzokwanisa kusvika kuti
ndisvike ndone pawakarara ndauya shamwari yangu handiti hauna asi chawakudayo kuti hembe ngazimudomba achisiwa mune wana here pane wana here asaziini wana here saka na wana vari kuvari 2 rongai bambo kuti wana ngavaende waone kuwara mai wavo handiti imimi bambo endai maone kuwara nemukadzi wenyu mapedza kuona guva remukadzi wenyu rongaenda naTEZVARA kuti munoenda rini moenda munoona mapedza mochironga musangano naTEZVARA after matanga kuona pakawikwa mukadzi wenyu mapedza izvozvo mochigara pasi naTEZVARA mochironga kuti maakuita sei for day nyaya dzokugoyiwa kwehembe chaita sei chaita sei chaita sei ndo chinodziwa izvozvo noti icho chikuda kutirakidza chikaradi chakawandisa yes in as much as paine tunyaya tukawanda wanda kuti pazodai pazoita ana bhosi chocho hatina chii yes zvinokwanisa chidii zvinochitsvagwa tichidii tichifamba but tichigadzirisa chii because imimi chamusiri kuona ndechekuti mufi hamuziziva kuti paakafa anga ari kufara here kana kuti anga asiri kufara kana akudzoka achadzoka chiti chii ani kana akagumbuka akagumbukira ani achaita sei zvese hamuzozviziva because you cannot have a situation kuti unogara newana wasingazivi kuti mai wavo wakauka papi hakuna zvakadaro ngatisanyepirana hatisanyepirana imagine kuti iwe mudhara iwe mwana wako uyu wokura iwe mudhara wofa iwe mwana wako uyu wogara kuita hope kurara hope asingazivi pawakarara iwe izvo zvazviri muprocess yekuti ndosaka taa uchibatsirana tisvitsa kuno kunge zvidhoma izwai bambo musatore nyaya dzamuri kudai mimi bati tinoda kutora nyaya dzinodiwa nevanhu vese kuti tigadzirise zvinhu zvese kuti zvimire zvakanaka defect yokuti pane wana apa hapana zvamangamboita muchada you need each other somehow saka mukabva mafungoti vakaita hamina muchadana pane pamuchatsvagana saizvi kuti ngatisamirire zuva rekutsvagana let's do zvinofanira kuitwa tichine nguva yechokudii kuzviita andizvo sekutaura kwamaita baba matima muri muprocess yekudii chigadzirisai nyaya chekutanga chitanga maita urongwa yekuti munoone pakarara chiva muroora uyachiona pakarara mukadzi wake vana vachiona pakarara chii mai wavo then kana muine dare ramuda kuchiitana naTEZVARA muita dare ramuitana naTEZVARA kana dare iroro rataura kuti mumbofambe kuti muone kuti mwana akafanei then muchidii muchitanga kufamba handiti then mafamba kana next stage yayo kugowa hembe mogowa chii nyaya dzenyu dzadii dzapera nyaya dzenyu dzatopera but chiri kudiwa ichi kuti imimi nevaruku kana mafunga kuti ngatiite chinhu itai mwamaita pamwe chete mwamadii mwamapedza ndonyaya pachete yes my emotions akawanda zvakaitika asi nguva yataanayo yaikuti ngatiite sei ngatigadzirise zviripo because chamusiri kuona awana 2 hour wana 2 hour ndo vamukisa mujeri imwe vamwesa mnakana basa ava 2 hour mijasima chedu mwana nezvauti mai yangu wakafa asi kuti mai akaudzwa papi haazii mofunga kuti mwana yanokufarira kusangokutaura ichetu kuti muri marabishi ewanhu haangokutaura kuti muri marabishi asi pfungwa dzake dzinge chizvitaura saka pamurubva panapa chiendai muronge naTEZVARA mukwambo chiendai muronge kuti muende kunoona pakawikwa chii mukadzi maona pakagwa mukadzi mubva maita matare naTEZVARA ekuti muchironge kuti mimi mune chinyunyuto chekuti makapumwa kuti ndii mune chii
maura mwana nechidhoko chiita imiti iyoyo mobva chirongwa kuti mochifamba mobva zicheneswa muchamuda imi kuita sei kucheneswa handizvo then kana macheneswa motoramba muchimubva muchiita sei step handiti kusvika tagowa hembe dzemwana pachada kugadzirwa dombo pachada kuitwa nyaradzo pachada kuitwa sei zvakawanda zvoda kuitwa saka mungavhare kuita zvinhu izvozvo just because imimi umwe naumwe nemafungira handizvere mudhara saka panava pane wangonobatsira kuti ndatoritanga kuno ndiri kuti inini vese nekuti tisai varipo munozwa zvanakutaura munozwa here baba tikandoziva kuti mwana akaiva ngezvidhoko zvabva zvatonaka soro yese inobva ingofamba ngonzi ari kotora izwai baba nyaya iyi payaripotwa kuno ishu yakaripotwa panapa nemwana wenyu ndiye kuti vari kuramba kugowa chii mbatya ndo nyaya rimwe haisi nyaya yezvidoma asi nyaya rinotati nyaya yekutanga haisiri yekugowa mbatya ndo zvatikuisa kutaura kuti nyaya yekutanga haisiri yekugowa mbatya ndo chekutanga and on top of that is not agent. Why? Because hamuna kubvira matomboenda kuna tezvara kuna natezvara kuti umbotaura nezvenyaya yekugoyiwa kwembatya hamuna. Because chatokamana kugowa mbatya ini vanatezvara munoenda kunosuma vanatezvara kuti taakufunga kuda kugowa chii mbatya. Because vanatezvara ndondoona mbatya tozigowa pai panyaradzo saka handikati wakasunga ndiwe here wakasunga kana dzakambosungwa here wakangotora bhokisi ravo bhaundobuda saka pane zvamusati maita itai izvozvo vanhu vamapani wanofana because anoroka kuti hembe dzemwana anorongedza handzinongedzwi nemimwe dzinorongedzwa nanamapani ndo anorongedza hembe dzemwana wavo wachiita kuata wodi wosunga then musi wanozouya kuita zvaura kuita ndo anouya futi nodii notsunura futi saka izvozvo kana muti hadzina kusungwa saka dzimboripi dziri tetete zikaanizipani dziri dziri kupfekwa dziri pamusoro ichangamiri inini ndi baba wangu awandanatezvara mutoro uyuka kuti ndisvike kunuka ndakaona wandiremera ndazvorataura zvakanaka kuti ndaiona sezvinonzi pasina ukama hwakasimba pakati pamwini nababa inini chikonzero chandati ndizva kusvika kuno chachoda ndichenesana nababa wangu kuona kuti shuwa here chii zvaitika pandiri sei bcause ndiri mwana muduku zvaita pandiri sei saka in other ways kana auya kuhwanda nedare kuti aone kuti vana bosi chochiwa saka mamamboka nhau iripo maidhei kudai soka yamataura kuti shuwa kuenda kuona pane mudzimai shuwa ndinoenda handirambi kuenda kuona pemudzimai asi ndiro futo ndino magaidinzi ari pamberi pangu ndinovabereki vabereki vanogana kuti asi zvavakuita apa kaita kutaudza kuti izi zvisikaitauro here izwa zvandikuedza kutaura zvandikuedza kutaura ndezvoti mukadzi akafa uyu haasi mukadzi wababa mukadzi wako and she remains your responsibility ukada kuti zvoda kuti mukadzi wako ukaona moda kuinquire from other people kuti ndodii this is your issue solve your issue. Don't wait for other people to solve your issue for you. Baba hausi kumutaurira zvokuti akutaurira zvokuita baba uri kumusuma namai kuti mai nababa ndakunoona ndafunga kunoona chii pakawigwa mudzimai wavo kuenda ndinoenda ndakasunga asi madara akabva kumashura ndakatoona kuti ndandasara ndakamira apa pakatoshata bambo tati vanatezvara vari kuti uya come and let's talk ndozokuti vanatezvara ndiri kuti musunge hembe
enda kwaNatezvara unoona mukadzi wako wamaita dare wamakumbira naTezvara kuti wai kunosunga hembe wanaTezvara wai kunosunga hembe kuti dzikwanise kuzogoeka tosati kutaura izvi hongo mama asina shugu zangu zanodera chenesana pachena iwe hembe dzemukadzi dziri iwewe usashandise kutaura iwe usashandise wanaTezvara kuda kuti uone nyaya dzako uchirisana nyaya dzako nababa wako kana iwe nababa wako usutemba namuri 2 endai pana chihera padzana iwewe nababa wako musaisa wanaTezvara kwete nababa kana zviri kudya unounzwa iwewe handikaona nditoa iwewe unatora ngati iwewe kana uine nyaya dzako nababa wako usadzibatanidze nechimwe ita nyaya dzako iwe nababa udi mapedza asikana uri kuti wewe wanaTezvara wakati warudombo waripo wachizwa kana makadaro kana muda wanaTezvara unoda kuzwawo zvamune muchitaurirwa maako wakumbira wanaTezvara ewe uripo ndosaka tati process yaunofanira kutoita iwewe munokumbira namabhanza zvakanaka kusvika masvika pamurira kusvika vadikuka kwangu mbatya dzino kwanga dzakasungwa kare zviona cheshe munhu achicheketwa nhasi makuzara masunga waitoziwa pamapoto ndiwa namaikuru wako vamunini muchasenesa poto iyi neii newani zvimwe zvese zvakadini wakazozoka chisvika pamuchaya papo pasina zvinhu zvakaringana unenge wade kuti nyaya yekuti wakubhadhariswa saka the area you do it in terms of procedure zvinotobatsira iwewe mukaita step iyi this week next week mukaita step right. It's okay. Saka I think handifundwa chine zvekutaura zvakawanda ndaimboiti zvakataura asi nhasi handiti ndaona kuti ndara neshungu yekuda kuvheneka achibuda pana chivai maenda kuna chihera mavheneka mozwa mese racho rese rinonzwa ndozwa mazuva mangari kudiwa nemavheja